madokachere mabuja atayo anonodzo manhoko dzozvoro makumi mairi notbo dzimwe dzuno wachikumimi wamunanga gbanyasi waenda kuika gambaro nyika fatari bero pamzinda wamagambawo Heroes Acre waenda ipapo noma wanhu wakati wande wande zvatoita kuti wazhinji wabvunzane kuti kohoko naye waribe kutetekerawo zvakareketiwa naiwo wachivenga wachiti nyahwa dzinofanira kuita vanhu vasingapfuuri makumi matatu idi paribe chisvinu heno mabi angu ticharamba takaringa kuti chirwere ichi chichawasiyawo chere kana kuti chichagovapururawo iwo wachivenga sondo rino kwai vachaenda apo kare kuguta remapopoma pabodzibona wamunangagwa apo wamunangagwa vanenge vari kuoringana neoposvo dzomuafrica apo ivo wachivenga vachienda kuoringana nevamwe vanenge vachiita zvokupemberera zuva rowabasa wehurumende iko guta remapopoma rii ticharamba takaringa tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei ikweyo zvikoro kwai zvigoramba zvakapfikiwa nevakuru wezvikorowo musangano unomirira vakuru wezvikoro munyika wati iwo wapwerewa dai wambogara kudzimba kuitira kuti zvireke kugoramba zvichivhiringana nokuedza kudzivirira chirwere chodziwa mupengo chii wagoti iwo dai zvikoro zviribe kuvhawa dai wapwere wari kuramba wari kuzvikoro asi nokuti zvikoro zvii zvakapfikiwa pari zvino kuenda kwavo kudzimba kunoita kuti zvinetse kugovabenhutsa zvakanaka munyaya yashamisa vazhinji wamonzora kwai wagokumbira wamunangagwa kuti dai wambomira zvokuiti kuitiwe sarudzo heno mabi angu kuti gore rino kuchabudirira chere kuita sarudzo dzi nokudako zviri kuitika zvi wapa chikonzero chodziwa mupengo chii kuti chiri kuramba chindokwira chidzikita chikwira chidzirikita paribe agoziva kuti zvichagotekaira sei wamonzora ipapa wabva wanzi navachamisa vari kuita zvokusha kuratidza kuti vari kuziva kuti vanodyiwa musarudzo dzikaitiwa ipapa heno mabi angu tinoramba takandoringa tichigotetekera zvinenge zvareketiwa nevakuru vehurumendewo tindori pabato remdc alliance ri sisiria chimbiri pabodzibona netsai marowa wapiwa dzimwe mhosva dzitsva kureketa kuno kwaive nomapurisa wagoende kumatareo dzimhosva mazuva ari kuteeraya paribe agoziva kuti nyaya dziri kuramba dzindobvundunuwa kubvepi nokuti apa kwai wakaita zvokuenda kuratidzira panguva yainge inomupfigwawo dziwa mupengo idi heno mabi angu nyika yezimbabwe iri kuramba ichindokumbirira kunyika dzopasi rese kuti dzibvumire kuti nyika itengese nyanga dzonzou dzakawandisa idzoinayo ipapa kureketa kuno kwai nyanga dzonzou dzii dziri kuda mamiriyoni akati kuti kutiwo mari yekuamerica kuti dzichengetiwe asi vakagona kudzitengesawo dzimwe vanoita kuti zviite zviri nani heno tinongoimba kuti vanobhadhawa vanobvumiwa kuti zviitike izvi kuitira kuti vareke kugoramba vachindopa zvikonzero zvibodzizvo pakureka kugobhadhara vanhu vanofanira kubhadharwawo wagaro kuchisumbanje waita kukwana nayo greenfield nonyaya yokuti iri kuenda kopamba ivhurawo ipapa kureketa kuno kwai kuno vanhu vakagwarashiwa zvirimwa zvechibahwe zvikaigirwa pasi apo vamwe vakogwarashiwawo zvirimwa zvakaita so mapfunde zvavangovarima kudonje pokare kwai ragovhiringidziwa neyowaridziwo greenfield idi zvakatooma mabi yangu zvavo zvati kubenhutsa kwedu apo kwakauya ivo vanogochera matombo matemaya kuti vachiita zvakaidari zvinotohwadza mabi yangu tinoimba kuti hurumende vachagadzirisa kuti zvireke kugoramba zvichiitika izvi asi pakanyangaritsa patisanyati kwai apuwa chiremerera chomunhu akaita mabasa makuru muupenyu hwache no Britain Zimbabwe Society iri kuLondon toramba tichitenda vanoita zvokuramba vachirangarira vanhu vakadari simba chikore kwai agotakanihwa mhosva anga agopuwa nohurumende ipapa tinondoramba tichiziva hedu kuti aiwa inojaba wapwere wayo iyo shumba dandemutande nyasi razungunusiwa nomumwe mukuru wekereke yochipostori agoreketa kuti agotekaira najesu akagomuwambutsa hwisi idi zvakaoma mabi yangu tinoimba kuti vanhu vavo vanoramba vachigosha
Tiri kufara kuti Qatar Airways yatiyo yakuzotanda kuuya kuZimbabwe kuHarare kubva zuwa rochitanhatu romwedzi wanyamafufu asi inenge ichipinda ano murusakamu yatiyo ichabva kuDoha kana paSondo. Toramba tichizvitenda izvi tichiti zvienderere mberi. Tiri kufara pokare kuti bhangi ronyika ratiro kubva mwedzi unotanga uri kuterayu wanhu vanofanira kuti wabhadhawe mari kubereka ikwe inogoita iri mumabhengi. Kwaye mari yomuZimbabwe ichabereka zvino zvikamu zvishanu kubva muzana apa hoyo kuAmerica ichibereka no chikamu chibodzi kubva muzana. Toramba tichizvitenda izvi tiri ngeedzo muAfrica. South Africa yatotumira masoja anorapa vanhu kuti aende kobatsiridza kuchipatara choChris Hani Baragwanath. Izvi zvaitika nonyaya yokuti mugutaro Johannesburg muri kuita kuhwaritsa vazhinji nonyaya yokadamburedzwa mupengo rini. Yo Ramaphosa wabudikana waMacron pabodzi pono mutungamiri World Health Organization wachiparura zviri pamutemo muzinda unenge uchiita zvokutekaidza zvinhu zvine chokuita nodzihwamupengo. Watiwo wada kuti wakwanise kuzonhadzirawo mishonga yavo inodzivirira dzihwamupengo wegani. Toramba tichizvitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Tiri kuchema mabi angu nowamwe wedu wekuZambia kwai anga ari mutongi mukuru ikweyo Irene Chihwa apfa akapfira kuEgypt. Kwai kumaEgypta ku angaenda nobasa abva andopfira ikweyo. Idi zvakatoma zviri kuhwadza. Watungamiri woSadaki kwai wagoti vachasangana kuMaputo zuva rochitatu. Tinoemba kuti vachagobudikano zvinhu zvezvino ikweyo. Wamuseveni Nyasi wasekesa vanhu padandemutande apo wagwesa gurukota rinoringana zvokunyika dzokumabuda zuva kuAfrika kwaoko rino makore anopfuura makumi manomwe chairo apa riri kukona baa kana kutekaira. Idi zvakatoma hwara vadzingade kuzorora idzi dzinonetsa. KuEthiopia vanhu vari kupinda musarudzo kuenda kovhota gore rino Nyasi uno zvokutoti ndo sarudzo dzokutanga kubva papinda Abiy Ahmed. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwaNyasi ndini wenyu mhandi wewo nhau.